Kutaura chokwadi zvinhu zvinotambudza mukati memwoyo mangu. Ndagara kwemakore akawanda ndichingorima, ndichingobirwa mumunda. Saka neshungu dzandakangoitawo inini, zvinhu zvakanditambudza kuti vazukuru vangu havana chekugosha, havana chibage chekubika, ndikungorimira vana. Saka kwemakore akawanda kubva ndambofambawo kwandakafambawo ndichitakuti ndina rubira munda but handina rubatsiro ndakaita sei randakawanawo. Saka ndakazotowanawo mumwe sahwira, ndakazonditi aiwa foni namba idzi imboedzawo kufonera handisekuru Musundagore. Saka ndaifunga ndizvokuita sei ndizvokunyepa sepamwe vanhu kwandakaenda kwese ndichingodza tichambata. Ndandasvika kwasekuru Musundagore ndobva ndabvisa mari yangu inoita $100. Ndandakavapa vakati aiwa munhu yeuchaita sei uchamuwana. Zvichokwadi munhu uyu shuwa ndamuwana ari mumuta. Asi sekutaura kwandakaitwa nasekuru Musundagore kuti achaita mombe, zvichokwadi ndamuona aitawo semombe zvichokwadi. Saka matanha apa muchatora muchakwanisa kumusunungura here kana kuti muchaita sei apa? Kwete inini handikwanisi kumusunungura, handina chandinotaura, asi ndakutofonera sekurani Musundagore vacho ndo vachaona zvokuita. Inini handina simba randingakwanisa kuti ndingaite pari zvino.